Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirari 263, ndini wenyu Hatirari, nchange chikuvigirai manews updates ari kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nyaya ndandakakubatirai muzuva ranhasi inyaya yaRaismo Maseko naFikizani Moyo. Uyu mukomana anonzi Raismo Maseko anga nemusikana wake waifambidzana naye, anga ane 15 years. Raismo wacho anga ane 19 years. Zviri kunzi vaidanana, zvaitozikanwawo nemashamwari aRaismo. Pakazoita mukomana anonzi Fikizani Moyo. Mukomana uyu anonzi Fikizani Moyo ari kunzi iye anga ane 22 years makore ekuberekwa. Zviri kunzi Fikizani Moyo akanakirwawo nemusikana waRaismo, akafunga kuti vavake rudo pakati pavo. Akaudza musikana 15 years uyayo kuti anomuda, achiudza musikana waRaismo, achimukanda shoko rerudo. Zviri kunzi musikana uyu aida Raismo nemwoyo wese, aimuudza zvese zvinge zvaitika, aisachengeta masecret. Akabva enda unoudza Raismo kuti ndaudzwa kunzi ndiri kudiwa naFikizani Moyo, ari kundikanda shoko rerudo. Zvikunzi Raismo achizvinzwa akazvitora sezvisina basa, asi mumwoyo zvainge zvamudya. Zvikunzi Raismo akabuda mumba manheru, but hapana aiziva kuti angabuda nechinhu chinokuvadza. Ari kunzi iye akasvika achibaya Fikizani Moyo kugotsi nebanga. After amubaya kugotsi nebanga, zvikunzi akapera simba, akamubaya kadumbu mudumbu. Fikizani Moyo akafira ipapo. Zvikunzi Raismo Maseko kutaura kunoko avo maoko emapurisa, asungwa. Chinhu chinonzi rudo, kana wanga uchiri mudiki, uchiri mwana wechisikana, chero uri mwana wechikomana, unofa usina kurwara. Nyaya dzemujolo, vakawanda vakamwa mushonga, vakawanda vakaurayana, kusanganisira Fikizani Moyo naRaismo. Fikizani afira rudo, Fikizani aurayirwa rudo. Ndo nyaya iripo. Ndokumbura kutaura zvanofunga mucomment section. Kufira munhu ndo zvaitika apa, kurwira munhu kusvika wafa. Ndokumbura kutaura zvaunofunga mucomment section pamusoro penyaya. Chingori rest in peace kune uyo atisiya, zorai murugare. Inyaya iyei muno muna 2024 vanhu vari kungourayana, radhimoni richachii? Chingoti please subscribe.